ripi ko nasi ndine black label ne. Yayi kupei. Asi black label, Castle Light ne Pilsner. Ndandi nawo ndokupa ripi? Black label. Black label. Ndokuzeka mufara black label. Saka mochengeta chi bhodhoro rangu andika. Alright. Ari gaiti manye. Alright. Tazota bhodhoro mangwana. Alright. Ice cream. Ndambotanga ndaenda kudzivara sekwa. Ndamira kwakudhara. Vanoda ripiko baba? Pane chini. Nhasi ndine Pilsner Black Label ne Castle Light. Dei Castle Light. Castle Light. Yeah. Ndinodwana baba. Ndinofarira. Castle Light anenge ari 2. Alright. Alright mata. Alright, atonana. Ndikaitindi. Alright. Ndimhanye nebasa nema ice cream edaya. Alright. Basa redu iri kunetesa. Aiwa, unoneta leduwe. Ndikaitinde mani. Alright, atonana. Ice cream. My ice cream. Hey, move, buddy. Pull it up. Hey. What ice cream? Do the ice cream. Aiwa. Ari Ndanonoka. Aritonhorera ere ice cream. Aritonhorera. Oh. Ndikunika kana one. What are it? Toda golden Pilsner. Pilsner. Yeah. Okay. Oi. Maita basi. Alright. Ndikaiti mhanye nema ice cream mani. Mumai zvakanaka mumu. Kuneta basa rediri.